28 August azvina kumira zvakanaka. Pane situation iri kusangana neshamwari ya vaMunangagwa paZambia apa. Iko zvinezvi ndiri kuona nyaya iyoyo yangoburikira yaita zvekuputika iri kunzi the state has today repossessed 109 houses from Edgar Lungu's friend. The houses are believed to belong to the former president but registered in his friend's name. The 109 houses will now belong to the government. Those situation iripo, these people vanhu vekuti vanga vari mupower, so vanozikana kuti vakashandisa simba zvisiri izvo vachiita sei zvivharo zvevanhu. Ndo zvaiitika paZambia. Edgar Lungu ndo wekuti paanga ari president ukama weZimbabwe neZambia wanga utori bo. Iko zvinezvi muri kuona kuti Zambia Zimbabwe hazvisi kunyatsodyidzana because of iko zvinokwana ichilema. Recently takabva kuita SADC summit yakahostwa in Zimbabwe and Zambian president haana kuuya kutoreva kuti ukama kana kuti ushamwari hapana, but the former president ndiye anga ane ushamwari ne this current regime iri muZimbabwe. Iko zvinezvi saka iko zvinezvi manje pane zvinhu zvaakusanganika nazvo ikoko kureva kuti havasi kuita tsitsi. 109 dzimba dziri kunzi dzakatorwa dzichinzi dzimba idzodzo dziri kutarisirwa kana kuti dziri kuzivikanwa kuti ndedza iye Edgar Lungu, but ndedzishamwari yacho ndo zita ranga rakaiswa ipapo. Dzimba dzibva dzatorwa zvinzi dzatoo dzehurumende. Ndo zvimabasa ari kuitika paZambia naavo vahakainde ichilema. Havasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso whatever, havasi kutombopa kana nguva yekubatanidza. Vari kuita zvinhu chaizvo chaizvo. Mapresident akawanda vanozviita vakatoona kuti ndikada kuregister iyi muzita remwana muzita rachinchi vanozongotera vachitora, saka vakangoregister zvinhu mumazita eshamwari. Ende zvinhu izvi zvinoshanda nemakuhwa. Munhu anotongonzwa secret kuti ayo pakati ninge ari kushanda nana ningi kuti ngatitore ndezvenyika vachitora vachivaka nyika. Ichilema ari kuita a very good job in terms of developing Zambia. Tutarisa zvinhu zvakaita sekuvaka zvipatara zvaari kuita. It's something yekuti nyika yakaita seZimbabwe inotoshuvira kusvika pastages iwayo. Ndosaka tikutaura kuti he's doing a very good job for Zambia ipapo. I know kuti there are so many problems in Zambia zvokuti vari kutochema izvo zvanditi, but tikutaura kuti pane zvimwewo zvaari kuitawo zviri kuitawo kakuita se kakuonekera. And is that president wekuti anotaura kuti inini handitravheli kubuda ndichienda kunze uko ndichitambisa mari yenyika, ndinofanira kubuda ndotombotraya. Ari kuita ainzi gomera uripo, tora maresources ese enyika anoziva iye zvaane access nawo achitraya kana kuti achizama kuvaka nyika. Ndo zviripo. But ndiri kuzoona vanhu vakawanda vari kupindura, people from Zambia, people from Zimbabwe, ngatingoti Southern African citizens. Tikangoti vanhu vemusouthern Africa vese Africa izvezvi. So it's just that dzangonyika dzakadimbura, but kuziva kuti tese Africa is a country, is not a continent, but because of these people, it's a long story kuti ngatingotaura. So ngatingotaura idu kune vanhu citizens vari muSouthern Africa zvavari kutaura pamusoro penyaya vari kuti just one day HH will be out of office as well. Political victimization is a vicious cycle. Woe to him who start its pakashata. Vamwe vataura kuti ichilema zvaari kuita izvi kaizvo one day anopabva nekuti hapafirwe pachisimba zvamuchose zviriko. Edgar Lungu aizikanwa kuti aisunga this ichilema zvekutodaro zvekutoita zvekutoalright kafira mberi whatever zvese aingoita kuna this ichilema. But ichilema haasi kuita zviya zvekuti ndoda kuzonyanya kusunga ndichita se no. Ichilema zvaari kungoita ari kungoti tipei mari zose zenyika, mari dzese dzamakagarira tipei kuno. Pane zvakamboitika imwe incident yakamboitika kumashuro pakatorwa pakavharirwa ningirikeni kumashuro pakaonekwa polisi ichipinda pamba paichilepa Edgar Lungu ichita kugrinda gate raichekwa negrinda kuti vapinde kusvika iye azobuda bosi pane pabhunoko kamoda kuramba gate rakachekwa negrinda kusvika iye abuda. Ende ndikuzoona vamwe kuti well done Zambian government with these looters. Mwari kuti good job, we want to do this in Zimbabwe. We know who the looters are soon and very we will pounds. Ndo imwe kuti 109 houses counting, yet people are suffering all around. African president are disgraced. Mawani ndo zvakatori wealthiest vanenge nayo. African leaders, please desist from looting and corruption for the benefit of your citizens. Even in Zimbabwe, how can one child of Mugabe has 21 farms
What about the other siblings plus the widow citizens are dying of poor health facilities while they are amassing properties? Pakaipa ndo mamwe mashoko ari kubva kune vamwe vanhu vakutobatanizira like sikutaura kuti ndambozvita kuti vanhu vari komenda ava ndeve Southern Africa. So maZimbabweans kunyanya vakangoona pantauro nyaya looting dzinenge dzekubaba idzi, you know what it is. maZimbabweans avamire vanobva vatouya bhozi vari frustrated, mwoyo yavo yakatsimbirirwa. Mwari kuti this is where most Shalomans get it wrong. Just focus on promises. Going after the ex-president is just low and shallow. It shows you have failed. Mumwe vari kutaura kuti ngaasiyane nazvo zvaari kuita izvi Chilema, asiye kana dziri mari dzekuba dzakabiwa, afokase nezvaakapromisa vanhu. It's good, but vanhu vanonga vakunganidza maresources dzenyika. You know what it is. Kana wewe munhu akuti wapa nyanga unonga wakuda kutraya kudzosa inonzi restoration, wakuda kudzoseresa pese pakabiwa, because you know sometimes kuti wadati nyika iri into this state because of 1 2 3 things. Saka tikatera uya akatidzorera zvinhu zvedu, deal done, zvapera. Saka ameno ndo mamwe mashoko anoita vamwe vanonga chita hanga angosiya ameno moyo kuregerera unobata vanhu vakawanda ka Southern Africa. That's why ukoona kuti mapresident vazhinjika vakatozviongorora vakachimaster chigame icho kuti vanhu vanoda zvenyasha nyasha zvetsitsisi. That's why unoona kuti vanogara vachiinvite mapreachers kuti uyai titenge tikunamata tenge tikunzwa Mwari, kuti imimi vanhu murambe makaita sei makangodhipa. So ndo zvazvitongori mana chinchi, but ivo pavanenge vakuzoita zvinhu zvavo havatarise zvekuti chechi no Mwari kuti if he believed that he earned his money genuinely, he would have been registered those properties in his name. Shame. Pakashata. Arutaura kuti aiwa hapana. Mwari kuti that's when you hear Danko Shonas giving someone a third term to continue amassing wealth at the expense of their future and that of their children. It's a shame. Pakubatanidzwa nyaya yekuZimbabwe kuti unozonzwa these guys vekuZimbabwe kune imwe nyaya iri kunetsa third term inotaurwa yonzi ngati extend third term. You know inini ndakataura ndakati there is nothing chinoshamisira chakaitwa ne-this regime yeZANU-PF ende vanhu mukati why utra izvozvo. Ndakati kana zviripo zvinobatika motiratidza, because vanhu vazhinji vachiri unemployed. It's happening in Zimbabwe. Health system yakadhakwa ukaenda kuchipatara at the moment munyika yakaita seZimbabwe vanotosvika vachitokuudza kuti wallet sharp wewe ukurwara kune ebo vanokunyorera mushonga inotenga kupharmacy, kureva kuti muzvipatara hamuna mushonga. Haisi secret, but unoona vamwe vanhu vachiti third term what more mukapo umwe mukana, because handiti muri kuti uya agadzira maroads akasota parliament ikaita fine, chipaiwo mukana wekuti anogona kuuya achibatawo health system, osvika kugadzirawo health system, momupawana 5 years dzake. Vakatoona kuti kumwe atadza momudzinga futi moisawo mumwe achasvika achigadzirawo zvematrain mabullet train iwo machinchi, momupawo nguva yake maona kuti uya apedza rokana kuti apererwa mobvisa, kwete kuti moramba mvinga kuti munhu toramba tichingocontinue tichingoenda. And at the same time vanhu vanobhizi kukomenda panyaya dzepaZimbabwe maroads are right. As if maroad acho anaka kwese ngatiende malocations tionesane, mapotholes atichatombotauri. But anyway, my topics pamwe pacho munogona kunge musiri read about that. Mwari kuti Emerson Mnangagwa must reading this about this, for it will be something one day when people of Zimbabwe will hear of billions invested in Dubai, Mauritius and other tax havens. That money will be repossessed by the government of the time. Dzinenge dzakainvesterwa kunze kwenyika inonetsa kutera. Ndo zvazvitori muna izvozvo kana muchida maZimbabweans mboendai munotosa kutera wealth yeMugabe munoti munoona chii. Ndo zvazvitori. Mwari kuti no wonder the fellow friend across Limpopo is hardly working on extending his term constitutionally. It will not work though. Yawana pakashata. Isn't this an exaggeration? Why would someone steal houses and register them in his friend's name? Do you have evidence to back up this claim? Pakashata. Most of the times zvinhu zvakaita sezvizvi panenge patoita mawitnesses akawanda, ndo akatongonza aiwa ngati mutere mani munhu titore dzimba idzodzo ndedzenyika, ndo zvazviri. But vamwe vari kuratidza kutenga havasikuwirirana nazvo. Mwari kuti keep it up HH's administration this good work. Edgar Lungu should be banned from ever campaigning for president. He is a bad news for Zambia. Ndo mamwe mashoko ari kubudawo achitaurwa nemumwe munhu wekuZambia ikoko. Azvinomira zvakanaka. Mwari kuti how do you access the friendship and how do you tell
is Lungu's houses. Are you taking houses from friends on the basis that they are friends? Chimwe chinhu chinoitika ndechekuti dzimba idzo dzinoitwa zingana dzakatorwa zvichimbindoga futi chero even iri friend, saka unongowanzi wakatora uchishandisa chitupa chekuti best friend yapresident. Ndo zvimwe zvinhu zvinogona kutoitika, and I think it is very important. Inotori a lesson inofana kudzidzwa even nema opposition kana nevamwe vapana vechidiki vachikutry kudzidzira kunyatsopinda kuda kuzoita mapresident mangwana. Vanofana kutodzidzira kuti kana tapinda ka totera sei totora zvinhu zvenyika todzoserana panyika, nyika yoenderera mberi, tatora zvinhu zvine zvakatorwa nevanhu, because hapana naye woman mwari kuti if ZANU-PF loses power there will be a massive death due to BP, suicide, diarrhea and accident. This will be a result of thinking of all their past evil deeds. The undertakers will not be able contain the task at the end. Chegore iro zvichange zvakaoma munhu akangofunga zvaakaita chete. Ndo imwe nyaya iri kutabanzayo pachazongonzi ZANU-PF yabva kuchaitika zvinogara zvakadaro. Nyaya yakutanga iri kuZambia, but ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari kurwadziwa nematongero vari kuitwa nehurumende yeZANU-PF. Unoona nyaya idzi vanhu vakutaura kuti aiwa gore racho ZANU-PF ichazobva yobva yangodaida. A lot is happening especially in Zimbabwe. Ndangoti ndidarike nepanapa ndikuzivise zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. So the most important thing ndachingokumbirisa kuti like this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, but kana uchingatanga kusvika panapa first time yako gara wasubscriber and join this amazing family patinokupai ma updates nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika.